Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndiri kugara muno muSouth Africa, uye zvekare ndine benzi rangu iro randinaro randinopota ndichigara naro muno muSouth Africa. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakapengesa musikana uyo ainge achishanda muhardware yangu kuti apote achindiitisa mari, ende ndakatomushandisira sipo iyo yandakabva nayo kuMozambique. Sipo iyoyo ndo yandakabva ndazonzi ndinge ndichichengeta, then ndikabva ndazoenda nayo kumusha ndokubva ndazonomusira sipo iyoyo yekuti ange achizogezesa. At that time ainge achigara pamusha pangu kwaGutu uko, then ndokubva achizotanga kupenga, but akazondopengera ava kumusha kwavo. Mushure mekunge atanga kupenga, ndakazomirira kwezvimwedzi zvishomanana ndokubva ndazochimudana kuno kuSouth Africa nemushonga, ndokubva azofamba manje achibvawo kwavo, nekuti iyewo anobva kumaarea ekwedu kwaGutu ikoko, ndokubva azofamba netsoka achibva ikoko kwaGutu achizouya kuno kwandiri kuJoburg. Saka kufamba kwose kwaainge achiita ndokuita mari kwandainge ndichiitawo. So mukoma, ndakaromba, this was 12 years ago, mukadzi andichina. Iyeyu musikana uyu wandakapengesa ndiye atova mukadzi wangu, even though achipenga kudaro, but ane nguva iyo yekuti kana achida bonde anotouya pamba pangu, ende handitendedzwe kuti ndinge ndichimurambidza. Anotouya pamba obva aita zvose izvo zvaanoda, obva abuda, obva aenda. Kunyangwe vamwe vakadzi vemuno muSouth Africa vandinodanana navo, ivo vanotonzwisisa kutoti inini mukadzi wangu iye anopenga, but havatozvizivi kuti uyo wacho wavanofungidzira kuti ndiye mukadzi wangu ainge atombori musikana wangu uyo webasa ainge achindishandira muhardware, zvekare achishanda pamba. So zvakaitika mukoma ndezvekudai. So inini pandakauya kuno ndakabva ndazotanga kuita zveplumbing. Mari ndainge ndichimbobata ndokubva ndazosangana nemukadzi wangu. Ndakasangana nemukadzi wangu muno muSouth Africa. Dambudziko rainge riripo nderekuti iye kuronga zvake ainge achigona, but ainge ari mukuru kwandiri. Saka mukuzonoronga paya iye ainge achinyanyisa kurerekera, achiti iye ainge achida kuti tinge tichizonovakira kumasaidi ekwavo. Saka tikabva tazotanga kunetsana paya. Saka iye manje akazoti aenda kumusha, paakadzoka aine mushonga uyo waainge akabata, asingazivi kuti isuwo mukukura kwedu gogo vainge vakatipa mushonga wekuti kana munhu akada kundidyisa ndinobva ndazonyumwa. Saka nerimwe zuva ndakatobuda ndikaenda kubasa. Ndiriko kubasa kudaro ndakangoita sekunge ndainge ndaratidzwa vision, ndikatoona kuti mudzimai wangu musi wacho iwoyo ainge aronga kuti ainge achazondibikira rice, then zvekare pakuzonobika nyama paya ainge achazondibikira nenyama yedzvinyu. Ndiyo mishonga yacho iyo ainge akapiwa kuti ange achizondishandisira. Saka ndakatoti paya tiri palunch ndokubva ndatoona vision iyoyo. So pandakazodzokera kumba ndikatoseka zvangu ndichitoona mukadzi ainge atopedza kutobika. Ainge abika rice nenyama yehuku uye zvekare nemince meat paside. Ndikabva ndaziva kuti mumince meat muya ndo mainge maiswa dzvinyu iroro. Ndokubva ndaramba paya, but ndakatongoramba zvangu neplan. Ndakatongobuda panze ndokubva, but ndakatongoramba neplan because ndakangobuda zvangu ndokubva ndatodzoka ndakatobata drink rangu nekota ndichitodya kota. Akazoti paya paainge ondipakurira ndikabva ndati handiti maona kuti ndanga ndichitodya kota, saka space yekuti ndinge ndichidya rice handisisina. Saka iye akazongoramba achingozama kuda kundishandisira mishonga. Then ndakazoti ndaenda kumusha ndokubva ndachizotaura namukoma wangu. Saka ivo mukoma vainge vagara zvavo vari munhu
ainge achingofarira zvekuenda mudzin'anga. Takaenda kuya ndokubva ndazosimbiswa kuitira kuti iye asazokwanisa kundidyisa, then inini ndikabva ndachizopiwa mushonga manje uyo wandakanzi mushonga iwoyo wainge uchazokonzeresa kuti iye ange achizonditya. Saka ndopandakatotanga kutofamba nemushonga uyo wainge uchizokonzeresa kuti vanhu vange vachizondiremekedza, because ndakapiwa bvuta, ndikabva ndanzi bvuta iroro rainge riri bvuta reshumba, zvichinzi pose pandinenge ndinenge ndichityiwa nevanhu. So pandakaona kuti zveshuwa zvainge zvichishanda, ndakazotaura namukoma, ndikabva ndati mukoma, ndainge ndichida kuti ivo vange vachienda kunotaura nayo n'anga iya kuti vange vachindibvunzira kuti yaisakwanisa kundipa here mushonga welaki, but n'anga iya ikabva yati zvainge zvichitoda kutoti inini ndinge ndichiuyako kumusha physically. At that time mumba tainge tiine kakunetsana nemudzimai, because pandakazotanga kubata mari manje ndava kuita zvekuti kuno ndikatenga mabuilding supplies tobva tamaendesa kumusha. Saka mudzimai akabva ati ndinoda kuti unge uchindiroora. So mukoma kamari kaya kandainge ndaunganidza ndichiti taifanira kuti tinge tichitenga pick up kuitira kuzosenga mabuilding materials awa tichimaendesa, because tainge tichita zvekubatisa pamatrack. Saka akabva ati tanga wandiroora, ndokubva tazoenda paya ndikabva ndanomuroora. Saka kwavo kunotorakidza kuti kwainge kutori nehuroyi hwakatosimba, because ndakangoti ndichibva ikoko hameno zvimwe kuda kune uyo akatora mari yangu ndokubva asunga mari yangu, because tichidzoka upenyu hwakabva hwazotanga kuoma. Apa kumusha ndainge ndatova nechihardware store. At that time chihardware ichocho chainge chatoti kurei, ndainge ndatova nevashandi vangu vaviri, mukomana nemusikana, but zvinhu zvikabva zvazosunga zvokuti hardware iya yainge yakambokura yakazogumisidzira chatongova almost like chitakshop. Ndokubva ndazongosarwa nemushandi wani musikana uyo zvekare aipota achinoshanda pamba pangu. So mukoma kuno manje ndakabva ndazotangawo kufamba ndichibvunzira ndichida kuziva kuti kochiko chainge chava kukonzeresa kuti upenyu hwangu hunge huchisunga kudaro. Saka mukuzonofamba ndakabva ndazoenda pamba peimwe n'anga. Ndakati ndasvika pamba pen'anga iyaiya ndopandakabva ndazosangana neumwe murume uyo ainge achibva kuzimu. Ndikatoona kutoti munhu uyo andirakidza kuti ane twunhu twake nekuda kwemotikari iyo yaainge achidhiraivha. Saka mukuzonotaura naye iye akabva azondiudza kuti n'anga iyo yacho yandainge ndashanyira sandiyo yainge yakamupa mishonga iyo yacho yakazomupa mari, but ainge angoya hake kuzotenda, because kumusha uko hama dzake dzainge dzava kuita sekunge dzainge dzava kunyumwa kuti kuno iye ainge achishandisa mishonga yekugadzira mari. Saka sekuru ivavo ndo vacho vainge vakamupa mishonga yekuti hama dzake dzinge dzichizotanga kunetsana. So ndakabva ndazotaura naye ndichimubvunza kuti iyo mishonga yacho ainge akaiwana kupi. Akabva azondiudza kuti ainge akaiwana kuMozambique. Akabva azoti taifanira kuti tinge tichizosangana. Saka takazoenda tikanosangana pane imwe restaurant so inonzi Magen Bean. Saka iye ainge akati ainge achida kundipa mari yestart, sezvo business rangu rainge rava kusanyatsokufamba zvakanaka. So takati tasangana kurestaurant kuya, akabva ati iye ainge akazonyatsokufunga nezvazvo, akaona kuti there was no need yekuti arambe achingondipa mari. It was far much better kuti ange achindiratidzawo kwacho ikoko kwaakatora mari. So mukoma takazoti nguva iya iyo yainge ava kuenda kunorenewa mishonga yake, ndo pandakabva ndazoendawo naye. Takati tasvika kuya mukoma, n'anga iyoyo inoshanda neglass. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichitora glass riya, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa mudzimai wangu nemwana. Ndikabva ndabvuma mukoma, because already nemukadzi tainge tatongogara tichitonetsana, ende n'anga iya ikabva yanditi it's either iwewe kana ukasamuchekeresa nhasi mukadzi wako uyu achazokusiya mushure mekunge iye aona kuti kwavo kumusha anenge apedza kuvaka. Ende panguva iyoyo mukoma ndakatoona kutoti sekuru ivavo vainge vatoona zvose izvo zvainge zvichazoitika kumberi, because mazuva acho iwayo pandakazomuchekeresa
kumusha kwavo ainge achitocheresa foundation, ende imba yainge achicheresa foundation yainge yakakura because yainge ine 8 rooms. Apa ainge achitarisira kuti inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizovakisira amai vake imba iyoyo. Saka ndakabva ndatoona kuti munhu uyu zveshuwa kunyange zvedu tainge takazvara tose mwana, but iye ainge aine kamweya kaya kekuti sezvo iye ainge ari mukuru kwandiri, marriage yedu was not going to last. So mukoma ndakabva ndangomuchekeresa mudare muya, ndikabva ndanzi ndinge ndichitora tsono. Ndakati ndatora tsono ndokubva azouya pamira paya, ndikabva ndazonzi ndinge ndichimubaya muglazi muya. Ndakati ndamubaya glazi riya rakaita ndakati ndamubaya glazi riya rikaita kutsatuka ropa, zvikabva zvazonzi ndainge ndatomuchekeresa zvekare nemwana. Ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa mudzimai ndokubva atanga kurwara, ainge achirwadziwa nechibereko zvekare nemusana. Saka akabva azongotanga kungochururuka dzimwe mvura dzainge dzichibuda muchibereko make. Akabva azonzi aifanira kuti ange achizoitwa operation obva azobviswa chibereko, but mukoma unfortunately akabva azotadza kubviswa chibereko chiya. Ndokubva hama dzake dzazoti ange achizombodzoka kumusha. Saka ndakati ndamuendesa kumba kwavo ndokubva azoshayika. Mukoma by the time paakazoshayika, mudzimai wangu uyu at that time ainge ava nebreast cancer. Zamu rake iri mukoma rainge raita kuora, ndokubva azofa mudzimai wangu. So mukoma akati afa, mwana achibva azotevera. Apa kamwana kedu kainge kachiri kadiki. Then iniwo mabusinesses angu akabva azotanga manje kuchibudirira, but ndakabva ndazonzi andaifanira kuti ndinge ndichinyanya kuwanza mabusiness kuzimu, ndaifanira kuti ndinge ndichizviitira muno muSouth Africa, nekuda kwekuti hama dzangu dzaisazofanira kuti dzinge dzichiona kuti mabusiness angu ainge ava kusimukira mushure mekunge mudzimai wangu ashayika. Saka ndakabva ndazotaura neumwe muIndian uyo ainge aine mahardware, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti iyewo ange achindipinzawo mumukoto wacho iwoyo, nekuti iwo vane kwavanowana mabuilding supplies at a cheaper price. Saka iye akabva azoti kwainge kuine imwe nzvimbo uko kwainge kusina hardware because kwainge kwakaita kumamisha. Saka aiti ainge achida kunoisawo hardware yake ikoko, ndokubva tazoita half. Ndokubva ndatotanga kutorana business remahardware. Pari zvino mukoma muno muSouth Africa ndava nemahardware anokwana iwo kuita 7 mumaprovinces akasiyana-siyana. So zvadaro manje ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera zvekare kuMozambique. Ndokubva ndadzokera kuMozambique kuya. Saka pandakadzokera kuMozambique ndo pandakabva ndazopiwa sipo iyo yakaita kunge Lifebuoy. Mwana Lifebuoy iya yeblack ndo yandakapiwa iyoyo, but inonhuwa zvisingaiti, inonhuwa kuita kunge zisipo rimwe remuno muSouth Africa, rimwe rinonzi Pelso rakafanana negesha. Saka ndakati ndapiwa sipo iya ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoichengeta sipo iyoyo kuzosvika pandichazoona chipoko chemukadzi wangu. Ndakaichengeta sipo iya mukoma. Then one day ndakatoti ndabva zvangu kubasa, ndobva ndakabva ndangotanga kungofila somehow, ndichita sekunge munhu ainge achida kutemwa nemusoro, ndichinzwa dzungu. Ndikabva ndati regedzai ndimbotanga ndarara ndisati ndageza, ndisati ndabika. Saka ndo pandakangoti ndichingonorara kudai, ndichingonobatwa nehope, ndo pandakabva ndaona mukadzi wangu. Saka mukadzi wangu ndakatongomuona ainge akazara ropa pahuro because ndo pacho pandakamubaya netsono. Apa ainge akabata mwana wedu mumaoko, mwana wedu ainge asisina mapatsi. Mukadzi ainge achingoti ko wakandiurayireiko, ko wakandiurayireiko, ko ndakakutadzirei. Saka ndakabva ndazotora sipo iya ndokubva Saka ndakabva ndazotora sipo iya. Iye paakangoona ndabata sipo iya akabva avhunduka ndokubva chipoko chake chabva chatiza. Saka ndozvatainge ndakaudzwa izvozvo nasekuru vaye kuti pandichangoona chipoko chake ndaifanira kuti ndige ndichizotora sipo iya. Mukoma ndakabva ndachizodzokera kumusha manje. Pandakadzokera kumusha, uyu musikana wangu ainge achindishandira ndakabva ndazomutengera grocery ndokubva ndazomupa sipo iya. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuti ange achigeza nayo sipo iyoyo, ange
achindiudza kuti iri sei. Zvekare ndainge ndakamutengerawo hembe negrosari iro randakati ainge achifanira kuti ange achizonopa vabereki vake, but ndisati ndamupa off musikana wangu uyu ndakabva ndazomupa sipo iya, ndikabva ndati izvezvi ndikuda kuti unge uchienda kunogeza nayo sipo iyi because isample yandauya nayo, saka iwewo ndikuda kuti unge uchizondiudza kuti sipo iyi inoita here kuti ndinge ndichihodha. Akabva azoenda ndokubva azogeza nayo sipo iya. Akadzoka achiti sipo iyoyo yainge ichinhuhwa zvisingaiti, kana tainge tichazohodha sipo iyoyo kwainge kuri kutongorasa mari, but ndakabva ndafara mushure mekunge ndaziva kutoti ainge ageza nayo sipo iyoyo. Inini ndikabva ndazokasika ndikabva ndazodzoka kuno, saka akabva achizotanga manje kupenga, but akapengera kumusha kwavo. Saka mukuzopenga kwake ndakabva ndazomudana nemushonga because ndainge ndisingadi kuti hama dzangu dzinge dzichizozviziva kuti kuenda kwaainge akaita kumusha kwavo akabva azotanga kupenga. Ndokubva ndaudza mukoma kuti vange vachinditsvakira umwe musikana because inini ndakaita sekunge musikana uyu ainge ava kusada basa ndichitoziva metsi dzangu dzandainge ndaronga. Ndokubva ndatsvakirwa zvekare umwe musikana. Iye manje mukupenga kwake ndakabva ndazomudana nemishonga because ndainge ndaratidzwa kuti kumberi uko hama dzake dzainge dzichazotanga kufamba naye. Saka to keep her safe and to keep myself safe ndakabva ndazodana mukadzi uyu. Saka akafamba netsoka achibva kwavo kuzosvika achizouya kuno kwandinogara kuno kuJoburg. Ndokubva ndazomugamuchira ndikabva ndazomutora ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichimuda, ndikabva ndamupfekedza ring, ndikabva ndamuudza kuti iye ainge ava mukadzi wangu. Akabva ati saka uchanondibvisirawo mari rini? Ndikabva ndamuudza kuti kana ndawana mari. Saka ndakabva ndazotora 10 rand because ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitora mari shoma, then kana ndatora mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumakuva. Saka ndakabva ndaenda kumakuva ndokubva ndanoisa mari iyoyo pamusoro peguva. Zveshuwa mukoma ndakabva ndaona chipoko chakatomuka chichitobuda muguva, ndokubva chatora mari iya, asi chipoko ichi chainge chisina face. Ndokubva chatodisappear zvekare nemari iya ikabva yatonyangarika. Ndokubva ndatodzoka kumba. Saka iye pose paanenge achinzwa kuda kuita bonde neni anotongouya pamba ndobva ndaita naye bonde. Iye anotongopengerawo muno muJoburg, anenge achingotenderera achingodyawo mabhini mutauni umu, then kana anzwa ava kuda nezvangu anobva auya. Ndakanzi handifaniri kuti ndinge ndichimushainira kana kuti kana asvika ndinge ndichimusema. Ndinofanira kungoti kana akasvika netsvina dzake idzodzo ndinofanira kutoti ndinge ndichitorara naye murudo ndisingamusemi. Uye kana tatopedza kutoita bonde redu ndinofanira kutorara ndakatomugukuchira, apa muone kuti anofarira sei kurara akaita zvekugukuchirwa. Uye zvekare handina tsitsi nevasikana avo vacho vanodanana neni paya pavanotanga kuti mari ndinoda mari. Ndinobva ndanzwa hasha dzisingaiti because havatonzwisisi kuti kuwana kwandinoita mari ndakachekeresa mudzimai wangu nemwana. Uye zvekare ndinofanira kuti ndipote ndichirara nebenzi. Saka kana mukadzi akandikumbira mari kunyange zvikanzi ndinofanira kuti ndinge ndichimupa mweya wemunyama. Munhu iyeye handitombomunzwiri tsitsi nekuti iniwo kuwana kwandinoita mari handiwani mari yacho nyore. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi handina tsitsi nemunhukadzi ini.